Sangotfundera 10 times. What is wrong with you? Dakuronzera kuti usafone mangwana ni to cause problems na Sheila. Unoziti handina kumboata nomweni mukomana. You promised me kuti hapana chichaitika. Rosi, makondomu anovharuka. Wakapfeka first time. After that, hauzi. Asinga ndafunga hangu kuwirira kanyi kuti maya vachandigondi. Ah, don't worry. Unoziti kuti ndinoda kutovhura food shop, restaurant, hot dog. So kuti ndinoda kuti uite manager. Uko manager zviro zvangu zveshe. Diana, iwe, umborana nani iwe? Rosi. Rosi, wekuri? Umbori mwana wani? Watumwa. Vienu areno. Inda here mimi kuti tine zvitoro. Ha? Iwe reni, manager ndiri kuzwa pano. Unotizira kuti sisana ichi. Ha? Mums, andichizi. Asi hadzi, mweni ngezvimweni, unozviona here zvaite soro rangu. Unoshata kuti ndikakurukisa kuti unengamana namweni, kuti unyenyeni. Chiona ramba vakati singwi singwi nemukoma wangu wechini. Ita hako kuti hauchadi nechimari chako. Washuma hako, that's my heart. Kuri kuri. Ndiri kanyi. Kanyi? Kwa mayako, wakakwana here iwo. Listen. You are a married woman. You are Mrs. Munduli. Baba wako kati mombe dzangu. Muchiri nayo here mari yacho ndivatumbe nhangu ini. Unopenga mukadzi. Waimbo ikwidzire here ndiyacho.